Ndinonzi Fungai Phiri, ndiri mubhuku raSabhuku Maponga. Tiri munzvimbo yaChief Makope. E, ndakabereka mwana musi wa 21 February. Ndabva ndakamuberekera kuHarare. Ndakatouya naye kuno kundabva ku 7 days. Razuva rechi 8. Takatorara naye zvakanaka. Mangwana acho takatomuka kuseni mwana atori right. Tabva tatomboenda kumuprofita kwatakaenda tabva tadzoka. Tadzoka zvakangotanga kuma four mwana abva afizuka. Abva atanga kusayamwa, kusachema. Tikangotiwo pamwe zvichapera. Takabva tatora naye husiku hwese ndichiita kumusvinira mukaka tichimupa nespoon. Kwachena mangwana acho takabva taenda naye kumuprofita. Tasvika akangotipa munamato wekuti endai munomutsava tsava achayamwa. Tabva taya tabva taita sekudaro. Mwana iye haana kuzoyamwa tabva tarara naye futi asingayamwi asingachemi. Ndoo patakabva tafonerwa namama amwene wangu vakati huyai naye kuno timboita se timbofamba naye kuno pamwe zvinogona kupera. Takabva tabva takwira tabva taenda mangwana acho. Tasvika kuye shuwa takasvika vakatimirira pabus stop kuMadziva. Watotambira mwana shuwa wakabva wangoonawo situation yanga ine mwana. Tisati tasvika kumba takaenda pamwe muprofita abva atosvika abva amboshandira mwana asi hapana zvaakataura akangotipo munamato kuti kana masvika kumba munobva mashandisa. Tisati tasvika kumba takasvika paamwene wangu vadiki watotitambira watoti ah chipindai muite sei mudye. Mama vakabva vati ah ndakaita sei ndakabata mwana imi chipindai muite sei mudye. Saka vanga vakabereka mwana, mwana akabva aisa musoro pakati pemusana. Ndabva ndabva ndati ah mama mwana aisa musoro pakati pemusana regai ndimugadzirise. Saka panguva dzandakamubata ndichibata pamhuno apa ndakanzwa mweya hauchamboita sei hauchambobuda. Ndakabva ndati mama achiburutsai mwana. Wakabva waburutsa mwana uyu ndabva ndamubata. Saka nguva yandakamubata mwana akabva adonza mweya ndichiona ndabva ndabvunza mama saka mama semunhu mukuru wanga wazviona kudhara kuti mwana hapasisina ndabva ndati ah ko mwana aita sei mama zvikabva nditi ah ari kuhope hapana zvaaita ndabva ndatopinda mumba ndina mama wangu chaiwo ndabva ndaudza mama ndati ah mama mhino zvikuita mwana panze apa mama vati aho ah, right saka ndapinda mumba handambokwanisa kudya ndabva ndati ah ndaguta tabva tatobuda mama bva watoberekeswa mwana tabva taenda asi sati tasvika kumba mama bva ta ngatimboenda che pamuprofita pamusoro apa tasvika bva ti Ubva waburitsa mwana wewe bva wamubata mumaoko. But ah, akabva wataisa mwana. But ah, apa sisina zvemwana. Mwana ashaya. Takabva abva watakura mwana abva aendeswa kumba. Ndopakabva wazofonera vanhu kunoti mwana apa asisina. So zvanzi ah chikwerai naye mutese muuye. Takabva tauya naye kunuku. Takasvika nenge kuma to 5. Tasvika tabva tambogara 2 minutes mwana iye abva anzi muchinjei abva achinjwa mwana tabva tabva taenda naye mwana akasvika abva aradzikwa zvakanaka aradzikwa zvakabva zvangopera hakuna munhu akazodzokera futi ikoko vanhu vabva vazongoenda endawo saka Musi wa 29 takatomukira kuseni tabva taenda kugarden. Tabva tasvika tabva tadiridza muriwo. Tabva tatoti ah regai tinoona chi shamwari yedu tiende tinomubvunza kuti ko nhasi kune masowe here. Takabva taenda takasvikawo pamba pavamwe amai so takada tongovamukisa mukisa watinonamata nawo. Takada tongovamukisa mukisawo ndopakabva pasvika mumwe mukadzi. Achingosvika sa tabva tangomukisana naye hatina kuzogara tabva tati ah takutoenda takabva tasimuka shuwa tabva taenda. Mukadzi uyu akabva atuma mwana zvikanzi ah VaMakwasa neshamwari yavo ndavauye kuno. Ava vakati ah tikubva ichi ikoko inyaya yemusangano yekuchechi ndochi ndonyaya yacho. Vakabva vangomuti tiri kuuya. Vabva vagara vati ah tinozoenda. Vatumwa futi mwana uyu. Atumwa futi vabva vati ah amakwasa ndipo akabva ati ah kuti ichiri nyaya yechechi here regai ndei tindoita sei tinonzwa shuwa wakabva wateera tatitori tese tasvika akabva ati ah sezvo pane mudare nemusondosi ndoda kubatwa chi pamusoro abva watongosimudzana newakoma nevanhu vavo bva vaenda kusaidi vasingadi kuti ini ndiite sei ndizvinzwe wakabva waudzwa zvawakaudzwawo vachinzi taona juzi remwana rakatakurwa nekakutu. Amakwasa vanenge vakamboita kakutsika tsika vachiti aa nekakutu zvikanzi e asi sekufungidzira kwangu ndafungidzira kuti juzi iri nderemwana wenyu akabva anovigwa manje manje. Vabva vati hendei tinoona chi kumusha. Vakabva vaenda ini handina kumboenda ndakabva ndasara. Munhu wandakasara naye ndiye akazonditsanangurira kundiudza kuti ndizvo zvaita sei ndizvaitika. Ava wakabva waenda wabva wanoona ndo pavakazoudzwa kuti juzi racho ndarisiya ndakariisa pamuti. Wakabva wati asi zvataona chii kuno kusina kumira zvakanaka shandei tinoona chijuzi riye tinorisa chii pane zvimwe tozoudzawo chii vechikuru. Wakabva waenda pasvika juzi hapasisina. Wakabva watanga kutsvaga kajuzi kakai vatori nevamwe wakatsvaga inge mudzimba asi imbwa yavanga vaiona chii kunzira. Vakatsvaga shuwa juzi harina kuoneka. Vabva vati ah pamwe ratakura chii nekahanda kaya. VaMakwasamba vakabva vati ende tinotora kahanda kaya. Kakafemedza hwema kanoenda asi pakasiya juzi riye. Shuwa kambwa kakangotenderera ipapo hakuna kwakakaenda. VaMakwasamba vakabva vati ah regai ndinoudza watinonamata nawo vakaviga mwana. Ndobva ndafonerawo amai kuti ndizvaitika kuno. Saka zvadaro takabva taudza vatinonamata navo vobva vati sezvo nyaya iyi zvayatenderera kudhara hapana zvatichakwanisa kuita ende plus futi yakuda kuti tiende tinoudza sabhuku vaite sei vazvizive kuti ndizvaitika chi munharaunda yavo. Takabva taenda mangwana acho tabva taudza sabhuku. Sabhuku akati ii nyaya iyi inoremba futi muno mudunhu rangu hazvisati zvamboitika. Ndakutokunyorerai tsamba muende nayo kwaKnowledge Chisase Chisose. Ndokwatakabva taenda nayo. Wasvika tabva tavasiira. Vakatibvunzawo zvavakatibvunzawo tichipindurawo ndokuperawo patakaisirawo nyaya yacho ipapo ndizosvikawo pari zvino. Asi tingati pamaongororo echiitiko ichochocho zvakamboitika here zvekare muno mubhuku rineri kana kuti ndekekutanga muchinzwa chiitiko chakaita seichocho? Inini ndakatanga kugara muno gore rakapera pasi ndoti ndane 2 years ndiri muno. Ini kubva ndasati ndambozviona and pafuti vanhu vakutoti ndezvekutanga kuita sei kutozvionawo izvozvo. Imi amai ava vakakutaurai rudzi rwekajuzi kacho kavakanga vaona? Vakabvunza amakwasa, amakwasa ndopakabva wati inini handizive kuti mwana anga ndakapfekedzwa chii ini ndikungoziva jira rekumasowe randakabvisa ndichimupa kuti azomoneredzwa chete. Ndopakabva wazondibvunza zvikanzi kajuzi kacho muri kukaziva here ndakati juzi yanga iri fleece yegreen ine collar yewhite muhuro. Ndopakabva wati shuwa ndorandaona. Ivo vakabvuma kuti kala yacho ndeyejuzi ravakaona? Eh, vakatoti ndojuzi randaona. Kambwa kacho kakakura sei? Aa kadiki diki zoti utiro panamba tuhombe stereki. Kuti kachiri kuyamwa. Pazera rake nekafanenge kachiyamwa. Saka hamuna kuzokunda kuenda kuguva kwacho? Inini handina kumboenda, vakaenda ndamakwasa. Varume venyu? Ndovakaenda. Vadzoka vakakutaurira kuti chavakaona paguva chii? E, vakanditaurira. Vakanditi tasvika paguva, peguva harina kumbobatwa ritori right. Asi rakavhurwa kurutivi. Rakaenda kunocherwa kurutivi pamusoro patori right. Saka ndikuda kuti pane zvakanga zviri panze pane here chakakwanisa kuti muzive kuti zvishuwa shuwa izvi ndozvakanga zvakapfeka mwana? Oh. Zviripo nepi? Riripo. Eh, kasocks kamwe katori kunzira uko. Jira ritori kunze. Ranga rakaputira mwana wacho. Pamuono wenyu imimi? Inini kuona kwangu ndiri kutoona kutoti zvatondinonokera, ndiri kutofunga kuti wakatengesa kambwa ikaka, nokuti ndiri mupostori. Imbwa yakabvira yakarambwa kumapostori kumadzibaba iyi haitenderwi.